nauye kuamendwa kweconstitution vanhu voti aiwa ngatichimirai kuitaura congress yasvika ndo patichazoziva chokwadi aiwa nethe agenda ine the ruling party kuti vari kuda kuti kudii vanoda kuita sei pathis upcoming succession inozikanwa kuti aiwa muna 2028 mutungamiri wenyika atisupposed kustepa down semashoko anogara achingotaura sanapinda mashoko anobuda chitogwa panapa anotibva subscribe or like or turn on the bell icon. Tichipinda muThe Standard, Zimbabwe vanoposta this picture vari vakomana vaviri Idi Mnangagwa navice president Chiwenga vari parali vonyora vachiti applauded by President Idi Mnangagwa civil loyalist to amend the constitution and extend his term of office will be tested during the ruling party's annual conference to be held in Bulawayo this week. Vane vatara masvika kuti aiwa vakomana ngatiisiye nyaya iyi noda kuti chokwadi takuda kuchiona kuti vakomana ava what is their take zvii zvavakaronga pathis succession yavakatarisana nayo tichiona kuti aiwa nyika yese yakamirira kuona kuti aiwa mabig brothers kana kuti mabig powers aiwa muthe party vari kuda kuita sei panauye kuamenda the constitution. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi muna comment section medu. Subscribe or like and turn on the bell icon.